unoda advocate Nelson Chamisa, show me the signal. Itakuti ahoy izve so in the comment section nekuti ZANU-PF yazvambuka lomnyaka. Parikurowa munhu achidonha kuti pidigu. Ndrutaurirai kuti this time muchanakidzwa. Makamunakidzwa politics makazoita dzekuzoona makura. Makata politics dzonakidza ukatodzijaira ubva uchiri mudiki uchikura nadzo uchikura uri madzirika unenge wakutadza kunzwisisa so. Aumanaka pari kuvhiringidzwa na brain zviri very chiko. Tingati strategy I don't know kuti ndingaiti kudii, but kubva paitika nyaya dzese idzi dza advocate Nelson Chamisa idzi ndaona pane vanhu hobho vari kutraya kuadvisa Chamisa kuti oita zvekuita sei strategy. Chamisa dai oshandisa strategy, Chamisa dai wadeso imika tikauya kudzimba dzenyu makarongeka here vanhu imi muda kuudzira Chamisa zvekuiteni. Akungobvunzwa it's like kudoza kune kwamwe kuti Chamisa dai akade Chamisa akade iwe ndati tikauya kudzimba dzenyu makarongeka here zvekuti mungati iye ari kutadza kudai so imimi kana rwora chamakamboita it's like chinobatika chi most of you kuti muri ameno tingati zvichiko handizvizivi kuti muri zvichii alright tingopedzera tangoti ameno obva wauya kuudzira munhu ari kuita something ari kurana manhingiri maorganizations akaita seiwaya yekuti inenge ichifollowa navanhu hobho iwe pane nyaya papa. But anyway, kana chingotosvika panapo ndizotinodedzera kuti pasi neZANU-PF ngezva ndinoita inini zimonya remubrain rinobata ZANU-PF nemhino rinobata ZANU-PF nenzeve ndichiroera pasi. Kana zvizotinodedzera kuti pasi nezvigananda, pasi neZANU, pasi nechinji zvese zvavari kuita ikoko. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboy kane izvambuke lemunyaka. Right. There's this guy arikubuda kuti dear my brother Nelson Chamisa, handisikuziva kuti ndi brother wake here kana boss vanhu vacho vada kutotangirwa kubva pano totangira pane degree kuda kutsvaga mabrother kwese chingoti dear Mr President Nelson Chamisa with due respect kana kuti dear va Chamisa because ndichada vanhu vanoti Chamisa aita kuti va Chamisa dear va Chamisa kana kuti dear baba Chamisa because iwe kana usingadoni kana unenge uchida kumuadresa uri ani uchida kuti muadresa ndai munoadresa vamunangagwa kana ndai munoadresa munongoti vamunangagwa one saka muda kutanga kuti DNA uzonjamisa ndokuti indiscipline iyoyo tokudonedza mangwana chaiye isusu so atizvideka izvizvi vanhu vanonyebera upenga. So arikubuda kuti I listened closely to your conversation with Miss Reddy. I was heartfelt, but I must be honest, not just with you but with history. You cannot outrun the reality of political power to govern. You must organize movement, may inspire, but only parties take power. Your aversion to forming a political party to structure, registration, hierarchy may be noble in spirit, but it is flawed in strategy. You can't enter the battlefield without any army, and you can't win power with a wiper. Let me break it down. A movement is informal, decentralized, emotional, voluntary, unstructured, designed to agitate, not administrate, built to awaken, not to win. But a political party is a vehicle to contest and claim power, structured, disciplined, and strategic accountability and recognized by law, built to win elections and govern. You have inspired millions, but inspiration without organization is a tragic loop. It mobilizes hopes only to recycle, heartbreak. That's what happened in the past. Strategic ambiguity, structureless pursuit to power, reliance on symbolism without machinery. And now, standing at this moment again, I feel completely to say clarity is not betrayal, structure is not selling out, and power is not inherited, it is captured. Start with a movement if you must, but to lead a nation you will have to build a party. There is no other way. Anything less in deja vu. Respectfully, uyubati nini ndonzi Glenn pani ndozvanyora unogona kuda kunomurova mbama udomti iwe ndoda kukurova kuti wataura zvisina basa rese. But anyway, ndo mashoko ake ari kutaurawo, saka ndo vanhu vaya vaizongonzi kwamaichisamba vaomberere maoko baba ivava
ndozvavari kufunga vaomberere maoko. Anyway, zvizhinji zvinotaurika pamusoro penyaya iyi, but inini chaita ndiuye panapa is because pane manumbers. Ukangotaura nyaya dzeChamisa unotoona ndasvika ushoti iyo unopenga ndinoti ndopenga, zvino anonzi ndopenga, but tichitomira nenyaya dzeChamisa zvinongetowo vanhu vanobva kuZANU-PF vanotongoti vakanzwawo nyaya dzekuZANU vanomira neZANU zvisingaiti, wazviona. Saka inini ndinoenda kune vanhu vana veZimbabwe vari kuti chii, because pane zvimwe zvekuti muri kuramba muchingorova Chamisa kudai akanyarara asina kana hwani rakasimba rinouya richimudhifenda. Saka inini ndakazongoti sinzi ndiri zimonya rinouya richinomira nemunhu wese anenge achiti pasi neZANU-PF ndikati aiwa Chamisa akangoramba achingoti pasi neZANU ndotouya futi ndobva ndatoti aiwa musamudaro, munhu wese anenge achiti pasi neZANU-PF aiwa ndomira naye. Ndozviri kuitika. Now ndiri kuona vanhu vari kupindira nyaya iyoyo vari kuti this moves every objective observer knows Chamisa's fortunes have won. He squandered the endorsement by the greatest of all. Who does that? He squandered gestures of support by passenger 34. Chamisa evidently lack brain power. He is history. Oh, rimwe uri kutaura but we are going to passenger 34 ndikasukira. Ini tikasukira ndiri kutombonzwa nezvake yangu. Kana pane vanhu vanonge vachidya mari dzakasukira chimudingina mudze kuti meno zvako. Tumuzati fuck off. Mudze kuti atidi kuona. Kasukira yafa kudzoka kuZimbabwe ngagare ikoko. Hatisuda zvokunzwirana tsitsi. Akatanga kudzoka kuZimbabwe totanga kutotora nyaya dzake. Tikangonzwa kuti ada anything akango mention zita kuti Zimbabwe. Ngati tunototi zvatoshata dzoka utofesa music uri paground mudhara. Pane nyaya dzako dziri kutaurwa kunoku mudhara. Ndo zvatinotanga kutoita handiti. Saka hatidi kuti timozoti because azodai so passenger 34 kuita sei kwacho kuita sei hatidi kudzinzwa nyaya dzacho idzodzo handiti. Kana uona kuti Chamisa akazofoira chimbovhurawo chako chipati uona tokufollowa here kana kuti hatikufollowi. Kune vakawanda vanhu more than 20 something vanga vane mapolitical party vakaregister vakatadza kuchigwina wani. Asi Chamisa ndeyoga makaona imbomira zvenyu kudaro. Chamisa is just fighting to remain relevant, but we all know he is useless as the word itself, full of empty words which he doesn't mean, so scared of his opponents. What kind of opposition politician is that? Munhu ari kubvunza uyu. But inini chandiri kungotaura ndichengodai so kana muri kuti ari kufaitira for relevance azvirambidzwe. Fightirewo for relevance tione kuti munoramba muri relevant pane zvipi zvacho zvamunenge muchiita sei muchiita kwete kuti ari kufaitira chakati alright tomboti ndizvo zvari kufaitira for relevance yakakosha futi. It's good to be relevant. Zvakakoshesesa izvozvo kuti ngonzi uri relevant zvinhu zvine ukoshoka tingati ukoshwa tingati ameno kukosha anything to do with kukosha ikoko zvakati kurei wakati kura pa ukoshwa wacho. Saka don't say kuti ari kufaitira for relevance. No. Hatidi kudaro azviko musade muningirina munhu kunetesa munhu. But anyway mazoona kuna achaneteswa ngatimboona zvakakosha panapa mosikana vichinakirwa. I'm telling you wodo usatoa like meno ako right. Umwe ari kubuda kuti his problem is he wants to be different. That's why he say he doesn't want power but wants to lead. It's nonsense. You need power to govern. Mashoko ari kubva kune rimwe uranzi you need power to aizve haasi greed nazvoka. Saka muri atakudza ndikuda chakati imimi muri kuvaziva vanhu venyu maopponent ake anogura musoro vamwe vatoti enda ngaende muroad ngaanodai so unganzi leader uchiudzirwa zvekuita nevanhu. Leader anofanira kuteerwa achitostrategize kuti inini ndiri kudai so kana muchinakirwa naye moita sei mumutera kana musiri kunakirwa moenda kune muri kuita sei wamuri kunakirwa nani nayeka. Anyway, wakomana action wagara ariko futi munongo zvawanda zvinhu zvekufollow mazuva ini. That's what I like about Zimbabwean politics. Unofollow or unzwa follow ipapo zvitoenda zvakadaro so. Right, that is cheap thinking. You wanted Nelson Chamisa to preempt all his strategies during the interview to satisfy you. If you think you have better strategies than Nelson Chamisa, better form a party and show everyone how things are done. Otherwise, you are wasting time just talking useless things. Typically zimusoro rihombe. Asini ndo chingojenda farira papa. Akwana kuti Chamisa anouya otaura ma strategies ese. Ayo mbomira Chamisa auya otaura zvese. Ayo wototi ndoda kuzodai vanobva vatoti varakashi matomonzwa adatanga pati saka chibva matomisira vanhu vanotanga nawo pati tomisira vanhu vakaita sei tumai vane mari kuti vanosvika vachinosponsor zvese vamwe vakaita sei tumai futi vakadai so tumai futi vane noise tengai futi vamwe vari vakamusaraunda tengai futi vakadai vabva vatonoenda vakatoti tauya tokusupport tisu tiri padhuze newe tisu vanhu tisu tavhotero zvezvo zvaitwa zvekunzi hanzi nomination what zvinobva from macitizens zvezve. Of course it makes a lot of sense, but to be very honest with you munhu kumasero ikoko kumastructure
ikoko munotengwa mese mukatanga kutopinza munhu zvigananda futi pamapositions avanenge zvipinde. Saka hapana strategy yamunotaurira pana vanhu vaya because vanoita zvese kushandisa mari kuti vaite sei vadonhedze mukomana because iye anongosumuka kahwani wobva watoti ngatidonhe naye tese. You understand? Saka it's not easy wakomana, to be very honest, right? Mungari kuda vari kuti politics is not science. There are no laws of motion, neither are there laws of gravity in politics. Let's wait and see what Chamisa and friends will bring out. ZANU-PF is governing, but they organize just guns. You see, ndo imwe nyaya iripo. Ngatimbomira timboona kuti Chamisa wacho ari kuronga chine team rake. Don't be fast forward. Muri kumhanyira kupi? Mazimba, iwe uri kumhanyira kupi? Mubvunza munhu ari padhuze nekuti hanzi naKulendi ukumhanyira kupi? Uri kuda kuzodii kana uchinge azotaura zvaarida kuita? Because dzimwe nzendo zoda kutaura matosvikamo kudharadhara makutoningina. But anyway, it's a topic for another day. Tinozoonesana, right? Chingoita eka imimi zvamanyora mukuru tione theory idzi dzoti dzosa kumashure. Ndosaka ZANU-PF yaingotonga zvekubhura vanhu, right? Kuti vatere gwara remusangano munguva dzehondo. Politics in Zimbabwe dzakataurwa kare kuti hadzitorwe nepeni but action. Mashoko ari kubva kune bomwe. I think izvozvo munokwanisa kuzvinzwisisa vedu we. Nozva kuti zvinhu zvacho, right? We knew it was going to be a long week. All sleeping dogs will suddenly rise to the occasion with think tanks and long paragraphs of what to do, thoughts and opinions. One thing I like about Nelson Chamisa is that I don't follow terere. I need to ndakadzidza chimwe chindurana terere ati pamberi navanhu vasingateereri mburi yeZimbabwe musaterere because pori kuteerera unopiwa advice naopponent nekuda kuteerera stereki. Vese vamuri kuona izveso vari vakaenda muna taisirema vakada kuteerera opponent iyaiya ikati aiwa isusu tinokumedza because wazotedzera zvavari kuda kuti uite, saka hazvidi munhu anoteerera. Zvikatonaka kusateerera futi, handiti, right? You guys were quiet all along. Just few words from Nelson Chamisa. You are having billions of pages to write. Nero took a break. No one came forward with a strategy better than his. Let him be the person he thinks he is. I think I will drop in naye zvari kutaura. Chamisa regedza angoita munhu anoda kuti ange ari iye. Aiwa, ko zvakanaka wakomana. Zimbabwean politics is deadly. Chamisa can have millions of supporters, but the King's Council is the final arbiter. They decide who should rule. Criticism of the young men's strategies is an academic exercise. Izvo vachinzwa ichi chasvika here kokoko zvigananda muriko here uko chimwe zvacho ngazvisvika handiti, right? Useful advice to my brother. I believe Nelson Chamisa listeners, he has the nation at heart. He may have his faults, but he has good intentions. He has made mistakes like all of us do, but he has edge on his side. He will learn and correct them. Thank you. I think baba inyaya iyoyo kuti itogara tichiparidza kudhara every day kuti aiwaka musamire kuningirikinaka. Chamisa ari kuziva zvaari kuita zvaari kuita. Inini that's what I believe. Ndozvandinenge ndichitobhilivhawo. But unonzwa kuti aiwa ana chari kuningirikina tomboti aiwaka timbotiratidzewo zvamuri kuitawo zvacho zvinotishande, but I know it's another topic. It's for another day. Zimbabwe will forever remain in the gutter because of the people like Glenn, educated cowards whose main agenda is to play advisor and criticize people. The political arena has been empty. One interview, Makutomuka, with all this knowledge yamunayo mukudi kungoita. I think ino ndozvimwe zvondinakidza. Unozati kuno mumwe munhu kuti ndakanyanya kuina maZimbabwe umwana kuadvise asina kana send mumwe ana send rani kana send kuti iwe una musoro iwe dai uri kudai una dai uri ningire kwadede auda kutokuadvisa aiwa chakati choite chasizvo aiwa kuti umwana kuti ayo uchimari kamote kuningina dai utori mwa tutinga kana open track ye inotorwa dhiri baba musatenge tumaonda fit kuti baba dai mutotenga open track makutotakura zvinhu muchidididi ukatenga open track ubvonza utenga mota dzekudhara idzi unaswera uchiti akuchatakure masaga mukorono mudhara vanhu vane zvingoro dai utenga honda fit okutotakura pamushika vakomana itaiwo kana zviri nyorezve akanaye akomana mune maadvise akawandisa ekupa vanhu pazvinhu zvavo ndozvamaka pusira maZimbabwe mazi theory hobo asi chiri kubuda matheory hapana zero dhanda zvese asi rakadzidza madhanda edi maprofesa madzungairwa marombe maprofesa asina kana senta akachoboka
Anyway, alright, let me go there. Let me go down. Ameno kana ndimudo andirambe ndichenda chingoti kule go deeper because pari kupisa ka. Pari kupisa. Pari kupisa ndabvuma. He is coming up with something different to wound the gullible. If there is a person who knows he has no chance or doesn't have what it takes whatsoever to take power, it's Nero, but he needs to stay relevant. No wonder is coming up with different comical ways or fertility. I see zvokutaura zvinogona kunge zviri right handiti, but kana zviri right tikuti iwewe chimboitawo chimbotsvagawo zvauri kuita kuti urambe uri relevance. Handiri kuti ari kuzoti hakwanisi kutora simba, iwe unokwanisa here kuritora, because vakawanda vari kuzama. Iwe haizvo zvokumana munhu isa kuzama ukada kudai so ukatotenga data unoona kunzi ngatisangane 2030 manheru, otouya mudhara oti tagwirei, atanga achiti tagwirei ione zvigananda zvako right, but obvadzuka bata tagwirei ione zvigananda zvako. Ndo zvazvitori. ZANU-PF inenge ichidhonza muto. It's not easy to remove ZANU-PF, we all know that, man. It's not that easy. But why? I don't know why you're busy fighting the young man. The young man is trying by all means everything. Zvese. Ndosaka umoti zoti aiwa mituti kuna Nero ndoko tunoenda vanobva vazvimba Bibo baba. Zvimba Bibo Pro Max kuzvimba. Right. Mr. Chamisa, time will come, but current animal in ZANU-PF is beyond him. Chamisa has exceptional leadership and will transform Zimbabwe later, but now Zim opposition needs a pit bull, or else yes will lapse with same mantra. He needs to pass the touch to someone. Kana muri touch ipiko hakuna munhu arambidzwa da politics imi tanga ine kutorova isusu. Let me tell you something, patakatochipinda chinhu ichi tikati toda kumboya toda kuuya tirove kusocial media, hatinambokumbira kuti ningi ndiindose ningi tatanga nekutorova kusvika vanhu vauya vatoona kuti chimufana chikutorova nyaya chisi kutya maiwi ZANU-PF iri kubatwa nenzeve apa maiwi ichiroverwa pasi ikuditi chimufana chakaita kuruma guvhu reZANU-PF kuti zvechisimba kwete kukumbira kusvika ivo vakutoti mufana wayo. Saka kana pane maopposition ngine vari serious about this whole thing ngavapindewo vatry kuitawo something, that's all. Zviri nyore zviri handiri muti zviri easy, ngavaite kwete kuti Chamisa ngaaindose. Uda kuindoswa nani usimbe iye Chamisa nekuti akabvira kudhara handitaka akatozvarwa politics yaChamisa iwe kuna 99 vachitanga opposition kuchitangwa kuna MDC. It's not mafunga kuti zviri easy kugara uri lawyer makore akaita lawyer kuna mudhara Tsvangsona kuna mudhara Zvangira unofunga kuti mashoma makore achita lawyer. Saka maida kuti azoita se oita lawyer for nothing. Hapana, akatobvira kudhara achitobuild zita rake achitoenda mudhara paakangofa ndobva atoita take over zvakadaro. Zvekuzoti akazodi akadi aiwa anga ato politician agurumika kudhara. Saka akabati let me take this opportunity ndipfurire mberi. Vakawanda vakatira kusumuka ana Dagi, where is he now? Saka munoti indose anoningina pass the touch to someone wekuita sei kwacho wekuti munhu ende mune nyaya yekuti munoda kutofirwa problem. Mazimbabwe munoda kufirwa nevanhu stereke. You know very well kuti iwoka you are very weak pachako kumba kwako nemukadzi wako uri weak zvisingaiti, but unoda kufirwa kuti Chamisa anofana kuti so aiwa chimbotorawo by example. Unoda kuti anenge ngangouya politician chingobudikira tanga kutorova politics dzako, rova politics uchitoenda ende munzira yekuva politics mune kusungwa mune kurohwa mune kuitwa sei zvese. ZANU inenge ichitoita zveritoita newe ipapa as long as uri riuka inenge inewe vanhu vako vachidididita kusungaita kuita sei muri kuitira meeting muri right. That's ZANU-PF for you. That's ZANU-PF for you. Wozontaura kuti aiba Chamisa mimika iwe Chamisa rema musiyo wakomana mamboitawo zvinhu zviri nyore. But anyway, let's talk for aiwa aushawa chikamu chokuzorora. Alright, Mira aingotora vamwe 2 vekupedzisira because I think amunzwisise handiti right. You should learn to qualify your opinions. You know why generals who have fought wars are valid, why CEOs who have experience in leading are preferred is because of experience. Didn't he lead 3 parties already? He has better insight than you. You are a spectator. Understand? Chamisa 3 political parties. 3 MDC Alliance, Citizen Coalition for Change, you know what CCC is all up in the chitimba chechi 4. But look,
pakulidha kwese kwaakaita ane zvakawanda zvaakadzidza kuti okay this was a mistake, another mistake. Saka iwe wobva unofanira kuti because tuma strategy twenzi tumwe tu politics tokumuda tuza tokuuse tu ZANU-PF aiterera umbofoka idya ZANU kana kuikunda kufunga nepolitics dzamukudzidza kumayunivhesity because ndo inenge yakatoisa theory dzacho. Waibata? I think zvokwanisa kumeka sense kwamuri handiti. Saka kana uda toita politics dzeku outsmarta ZANU-PF, you have to learn from somewhere. So kutori kuri kwakasina utoona kuti alright ivo vari kudhila neChina, Russia chinchi, saka politics dzakauya vanokuisira idzi vanoda kuti mudzidze ipapa handiti. So kana uda kudzidza zvoita zviri easy, politics dziri kudzidza manje. Unoenda unodzidza kusi kwavasina kudzidza ivo kuri different. Wazvona kana kuti for example unobvunza kuti ko ichilemedza wakadzidzidza kupi politics idzi because wakabvira mumakore urimo ko ningi wakadzidzidza kupi. Ende futi chimwe chinhu uchiita politics dzidza kustada opponent enda tera history yamunanga kuti alright ko munanga kuti asvike paarab akaita sei obvaona kuti aidai achidai saka apa iningiri yake yakamira yakadai so saka iye ane strategy idzi neidzi ndo dzimwe dzanowanza kuti kushanda nadzo uchistada politics kuningira not izvi zvemabhuku izvi munoona kukwara nazvo izvi zvekuswera muchida kuuya paningiri muchida kuudzira vanhu but anyway muri Zimbabwe I think ndanyataurisa and I hope pane 1 or 2 3 things zvichabatika kungoti unoziva chikuliend chingosiya chapedza basa zvisimbise but anyway kune vanhu vari muSouth Africa kana uchida register company of FNB business account usina work permit kana kuti start permit zvinhu izvo zviri easy zvinoitwa nemufesi anonzi Owen ane nhamba dzandaisa pascreen apo garambata kuti Owen hanzi nakuliend unoregister macompany kaiwe hanzi nakuliend unogona kundivhurira bank account kaiwe inini ndisina permit ndingori nepassport chete kaini anokuitira ndingadaro chingotora nhamba idzodzo ngoti Owen ka 1 unongotaura usaswera uchiganzirwa nevanhu uchikudza kuti bank account wati kutanga zvinoshamisira bata Owen ndatokutipira